chokwadi muri yaZimbabwe ndiri mukadibe kufafatsa nekutsutsura dziri kuitika matimara wose nyika ino ndinoreva muri yaZimbabwe necheti chinenge chine maupdate edzimwe nyaya dzatakataura dzatakaita asi rega ndimbotaura muri yaZimbabwe ndichitaura kuti idzo ndoda kukupai update yenyaya yekwaRusape yemurume akaonekwa akapondwa kana kuti murume akanzi iye pane motokari yasvika kumugwagwa ndokubva yaridza bhera mumwe mukadzi achibva buda panze anotaka zofamba achienda mukati menzvimbo maakanosvika pamotokari iyi achibva anzi taona pane murume akadonha ari pako endai munoona mukadzi achizofamba kuenda ipapo achinosvika wanike murume wake ndokumutora ndokuenda naye kumba kwake ndokusvika ndokumuchinja hembe ndokubva muchigezesa ndokubva azomutsvagira motokari yakahaya kuendesa kuchipatara kusvika murume azonzi iye akafa hakuchitsvaga hama dzemurume kuti mazviziva here nhaye muningina kuti hama yenyu yakafa. Hama yaziviswa pachibva panzizwa kuti postmortem asi unotaura mashoko achiti nyaya yakadekera kuna dhokta nenyaya yekuti murume uyu manga makadhinda tambo zvinonzi dhokta anoti iye zviri pachena kuti munhu yakazvisungirira saka anofanira kunge akazvisungirira pachibva panzi munhu ngaitoenda kunovigwa achibvaenda kunovigwa. Pane hama dzisina kugutsikana, hama dzinoti mashoko aya isusu hatina kuramba vatiri kuda justice wonge munhu afa hakuna munhu anodzora mweya wamunhu but tiri kuda kuziva kuti hama yedu yakafa nei. Veukama pachavo vaita senge vakasikadzwanani vamwe vachiti ngativigei vamwe vakati aiwa kuviga kuda kunaka zvakazoita kuti vamwe veukama vaende kutevera zvakare kuenda nekumapurisa kuti wonge munhu afa asi munhu wedu akafa nei. Ko iye mukadzi wamataura uyu kuti akanzwa motikari chitinhira achibva azoenda kunoona munhu kana kuti munhu murume wake akakuvara akamutora kuenda kuna mugezi saka muendesa kuchipatara asi mudzimai wacho veukama vanoti igirlfriend nokuti isusu atimuzive. Alright, kana usingazikana unenge uri muroora dondo kana usingazikana unenge uri mukosha dondo kunyange mukati rudo runopisa sei usati wazikana paisati paitwa chinonzi wanano. Asi murume uyu angane mhuri angakarora angane mudzimai. Yes, okay, right. Zvadaro mukoma KB munhu uya iwe muri yeZimbabwe vakazofambira nyaya vakaenda kuhutukabiriri kunosvika vapiwa rugwaro rwokuti endai munofukunurwa mutombi. Mutombi wakafukunurwa ndobva waisiwa mochari iri kwaRusape uchibva wanzi kuti ubve kwaRusape uende muguta remuHarare ndokuchandira postmortem. Pawakafukunurwa pekutanga polisi ikazokwanisa kutaura kuti no tinofanira kuti titakure mutombi tichienda nawo kuHarare kunoitwa postmortem but pari zvino isusu hatina mafuta. Zvatisina mafuta munogona kutemirira usvika taona uchi mafuta kureva fuel petrol. Veukama vanova ndivo vaifambisa nyaya iyi vakazozvitengera petrol yavo vega zvikanzi zviri kunonoka rikatenge petrol yedu ndokutenga petrol ndobva vauya. Muri yeZimbabwe postmortem yakaitwa nezuro. Veukama vachitaura neni vanoti pane kurohwa kwakasimba kwakaitwa mumusoro memunhu kureva kuti akapondwa akarohwa zvekuti tambo mumusoro tambo muhuro haiwa hazvisiso zvawanikwa nepostmortem. So kureva kuti kana vachiti kurohwa ndokupondwa hakuna munhu anozvirova yega pai mumusoro ende andikwanze anoratidza kuti akarohwa nechinhu chakaoma chakwanisa kukwadza pai mumusoro wake kureva kuti panogona kunge paine vamwe vanoshandedzaka nyaya dzakafanana ndzizi vatotanga kuve nebasa kuti akamborova munhu ndiani, munhu akambowanika sei, ari kupi, ko tambo yakatenda muhuro yakabva kupi, ko paimbo dzakazvisungirira. Chii changa chaitika? Tinawo vakomana vanoshanda mabasa iwawo. Baba Isabel, ripoti iri kuti murume uyu akarohwa musoro. Ichokwadi. Akarohwa nechinhu chakaomarara. Yes. Ndo zvakakonzera rufu rwake. Zvakakonzera rufu rwake. Mudzimai kuti mukadzi aifambidzana nemurume uyu. Ehe. Anoti iye akanzwa motikari. Ichokwadi. Kutinhira panze. Kutinhira panze. Then from there chii chakaitika? Anzwa akatoridzirwa huta. Pamba panogara pi kwayo vakatiti parodha apa pane munhu akarara. Mashoko ari kubva kuhama dzemunhu akafa. Okay. Achibva aenda ipapo ndipo pakaoneka kuti pane munhu akarara. Achinotarisa ari kuona ndeumwe wake. Ndokubva amutakura ndokubva aita sei, ndobva aenda naye mumba, ndobva asvika kamuchinja hembe, ndokutsvaga imwe motokari zvakare, ndokuita sei, ndokubva zvatisina mafuta munogona kutemirira usika taona uchi mafuta kureva fuel petrol.
veukama vanova ndivaifambisa nyaya iyi vakazozvitengera petrol yavo vega zvikanzi zviri kunonoka rikatenge petrol yedu ndikutenga petrol ndobva vauya. Mhuri yeZimbabwe post-mortem yakaitwa nezuro. Veukama vachitaura neni vanoti pane kurohwa kwakasimba kwakaitwa mumusoro memunhu kureva kuti akapondwa akarohwa zvekuti tambo mumusoro tambo muhuro haiwa hazvisiso zvawanikwa nepost-mortem. So kureva kuti kana vachiti kurohwa ndokupondwa hakuna munhu anozvirova ega pari mumusoro. Ende andikwanze anoratidza kuti akarohwa nechinhu chakaoma chakwanisa kukwadza pai mumusoro wake. Kureva kuti panogona kunge paine vamwe vanoshanda dzakanyaya dzakafanana nzizi vatotanga kuve nebasa kuti akamborova munhu ndiani, munhu akambowanika sei, ari kupi, kotambo yakatenda muhuro yakabva kupi, kopaimbo dzakazvisungirira. chii changa chaitika? Tinavo vakomana vanoshanda mabasa iwawo. Baba Isabewa, ripoti iri kuti murume uyu akarohwa musoro. Ichokwadi. Akarohwa nechinhu chakaomarara. Yes. Ndo zvakakonzera rufu rwake. Zvakakonzera rufu rwake. Mudzimai kuti mukadzi aifambidzana nemurume uyu. Anoti iye akanzwa motikari. Ichokwadi. Kutinira panze. Kutinira panze. Then from there chii chakaitika? Anzwa akatoridzirwa huta. Pamba panogara pi kwai vakatiti parodha apa pane munhu akarara apa. Mashoko ari kubva kuhama dzemunhu akafa. Okay. Achibva aenda ipapo ndipo pakaoneka kuti pane munhu akarara. Achinotarisa ari kuona ndeumwe wake. Ndokubva amutakura ndokubva aita sei, ndobva aenda naye mumba, ndobva asvika kamuchinja hembe, ndokutsvaga imwe imwe motokari zvakare, ndokuita sei, ndokubva aenda naye kuchipatara. Ndichitaura navo ndovabvunza kuti muchienda naye ane vakaudza here kubva pakanonga munhu? Anoti kwete. Motokari yakamutakura anoziva here anoti ndakangohaya. Achienda kuchipatara ndikwanisa akasvika ndobva aendesa munhu achibvanzi munhu atofa. Akazokwanisa kuudza angave munin'ina kana mukoma wemufi kuti hamenyu yakaita sei yakafa. Ndo pakazosaka kuziva hama kuti hama yavo yafa. Vakufambira nyaya yekuti munhu aitwa post-mortem. So vanotaura vachiti iwo dokta vakaendera akati iye obvious munhu akazvisungirira nenyaya yekuti anitambo pai mamaxi muhuro. Ndo zvakabva zvanyorwa izvozvo. Veukama vanoti ndo yanga ichinzi ndiyo post-mortem yedu. Munhu akaridza bhero kuti pi anozikanwa here nehama yako. Hama yoti handimuziva, kangoridzwa bhero imotokari yaidarika. Dzanga dziri nguvai? Kwanzi kuma5 zuva rakunovira. Amai pavakasvika vachiona murume uyu parodhi achizochinjwa hembe dzanga akapfeka dzanga dzakaita sei? Ane hembe dzake dzanga akapfeka, asi pavakaenda naye kumba ndipo pavakanomuchinja hembe semunhu anga akarara pasi kuti vakwanise kumutsvagira imwe motokari aende kupi? Kuchipatara. Ende anoti anga ari mupenyu. Sei asina kuudza hama dzepedyo dzakazoudza kuti muri kuziva here kuti hama yenyu ndo zvaitika kwaari? Hapana minduro. Okay. Zimbabwe, muri kunzwa mafambiro nemamiriro aita nyaya yekwa Rusape. For God so loved Dimbare such that he made the sky blue. Famba Dimbare famba. Chief Justice Mamera. East Range Chinoi. Hanzo huko ekepula ne Diana musimuswe sande. Isusu zvemweya ati manye. Plus atitaura zvanezuro kana zvamangwana. Chatinoziva ndechinotaura isusu vemweya tikada kutaura munoti tiri kumhanya chikonzero munofungire pane zvatiri kuda. Asi nyaya iripo ndeyekuti richatambwa bhora first half ichapera iri 0-0. 15 minutes to go. Dynamos yokandwa. Caps 1 Dynamos 0. Bhora robva rapera. Asi vachada kuita msindo vachasungwa. Ndiye achada kuita msindo. Vachada kuita msindo. Obvious. Pakati adorohwa anorwadziwa aripo. Asi vakomana vemabhandi vanenge variko. Icho chemukadzi uyo mahwani takazvitaura kuti mukadzi uyo akangwarisa. Mukadzi uyo ndiye ane yese akauraya murume wake nechikomba uyo. Itsotsi polisi ngaise munhu mukati ndapedza nemi itapfo inomirira carbon copy. Kana uchinyora ka email ukati CC hanzi zvinomirira carbon copy. Rega tinzwe kuti vamwe vanoti kudiniko. Alright. Chekwa Rusape icho amai avo vakauraisa murume nezvikomba ndocho kwadika nyemba. Ndinonzi the radio inspector Shikman Matono kunoko ku Kenboni.
murume uyu angasina kuroora mudzimai uyu. Angasina kuroora mudzimai uyu. Saka changa chiri chikombawo. Changa chiri chikombawo. Dzanga dziri shasha dzanga dzasangana. Ya, pakaipa. Mukwasha dondo nemuroora dondo. Paka. Nyazura chiri kuti kudini. Muri yeZimbabwe pane nyaya yanga iri mukati mekutenderera. Vamwe vachitumira mapics, vamwe vachitumira mavideos. Queen Coffin riri kuwanika riri mushopu, riri pamusoro pekaunda. Ndakakwanisa kuzobata vanove baba munzvimbo inogara kandi baba vemwana komana uyu, vandingati baba munini vemwana komana anova ndiye akafa, ane coffin rakasimudzwa mukuendeswa pane imwe nzvimbo ine shop, kuiswa paveranda nokusvika pakuiswa pakaunda. Nyaya yandiri kutaura muri yeZimbabwe yakamira kudai, na baba vachitaura vachiti ndiri kumira ndakataura sababa zviri kuitika izvi. Vanoti muri yeZimbabwe rekandikuzivisei ndichiti nyaya haina kutanga nhasi. Nyaya kubva mugore rakapera mukati mefiri pakapane mufamily medu manga muine kunetsana, mukufa, mukurwara, namune matambudziko. Makatomboita murandakadzi angari mukati mekurwara nepfungwa kusvikira ashaika mukadzi uyu, mukazoita zvakare mukati mekurwara memwana angari mukati mekurwara achimanifesta but achitaura zita remunhu. Achitaura zita remunhu kudaro, vakambofona kune vamwe vanoziva vabatsiri, vakatopiwa mubatsiri paakaenda mukati menzvimbo yekunyazura achibva asvika kati ngatipinde musango tigoita zvinoitwa, ndokubva vaita zvinoitwa kudaro zvikanzi honaika ari kutaurwa nezita uyu munhu akaromba. Saka kuromba kwaakaita panenge pane kusapekutaurira mune zvakanaka nemunhu akamupa mushonga uyu ndowakupanduka kusvika pakuuraya nekukanganisa mukati memhuri. Then yonoshiwiri pinifo vakachiwemba kunike acha reporting to the angel. Zvadaro muri yeZimbabwe family yakaungana veukama ndokubva kufamba vachibvaenda mukati menzvimbo yakachizikana kuti izvo ndiye karombesa. Bati pavakaenda ikoko vaifamba vari mukati mekutsvaka kutodarika zvakare nemapolisi vachibvunza kuti izvo tiri kutsvaka mukati menzvimbo yakati, zvikanzi munenge makusvika, mukafamba pakadai, mukasvika pakona, mukasvika pachikoma, mukadzika mukakona, mukatesa musha uri uku, ndobva pacho ipapo vachibva vaenda paka ndokubva vanopindira. Pavanga vachienda apa ndipo pamba vakatosvika pacho pemunhu wavainzi ndiye akapa munhu mushonga, akarombesa. Kufamba vachienda, baba vanoti zvinoreva kuti umwe wedu angabvuma mashoko aya. Akati handei ndokuvaenda chiti tasvika pamba apa takawanika murume aripo anonzi ndiye godebo rinyakurombesa. Ndokubva vagara vakatari first kwachichinjano, zvikanzi hongu murume wemaya kwandiri naye ichokwadi ane zvandakamupa but haana kuuya panopamba, ndine kwandakasangana naye kunzvimbo yekubhoera. Ndokubva anditi inini sekuru ndinonzwa kuti munobatsira but zvinhu zvangu hazvizi kufamba zvakanaka. Ndoita sei? Zvikanzi ipapo ndakapinda muhomwe ndokubva ndatora mushonga inova midzi muviri, ndokubva ndamba ndakati unoshandisa kungave kugezeka nokudya handishandiswisisi but ukadaro uchikumbira zvinhu zvaunoda zvinoita. Zvadaro mukoma KB ndokubva apiwa, ndopakabva mushonga uyu wasvika ipapo zvikanzi aiwoka neveukame honai zvinhu zvakukonzeresa kwatirizvi, tiri kukumbira kuti muwirirane pazvinhu zvenyu, kana muchishandira mega mushanda mega, zvisa afekta vamwe vanhu vari kumba kana munhu anoita zvinhu zvavo, kana zvichiuraya urayanai mimi. Ndimi muri kuda kuita zvinhu izvi. Yes. Iwe ndiwe n'anga, iwe ndiwe murombi, pedzera mumwe tu but mufamily hatisi kuda. Zvadaro mukoma KB muridzi achibva ati iye ini nandirambi, ndinoda mushonga wangu kana kuti 12,000 US. Mushonga wandakakupa Yes. Pawakaromba kana kuti 12,000 US dollars. Ndokubva pachema ndokubva yadzika kusvika pa 10,000. Yasvika pa 10,000 zvikanzi alright, nyaya iyi yakatotaurika nekumapurisa zvese kunzi murume uyo ati achabhadhara 10,000 US. Baba vachitaura ndokupinda mukombi, vanhu vakudzokera kuti zvataurwa izvi pamwe tichanoona mari ichita sei ichibuda munhu azobhadhara kuti munhu wetigare mune zvakanaka. Vari mukati mekufamba unoti mukombi mota vakanga varipo 22 family. Kwanzi pane akangoti mati kuri chi mati chi misai kombi ichibva yamira nyaya kutaura zvese kuti achabhadhara mari 10,000.
achibva tindiburutsei aburutswa mukoma KB asikoburuka mukombi ndiye tachi kupinda musango kutawa aanda kuzowanika kana kubatika bheki kudzokera kupolisi ega achizvika polisi akati pakupese pa 10,000 iyayi ndakanasirira paakanzi mari yadzoka pa 10,000 haana kuti anobhadhara nemari akabva ati okay ndakuchinobhadhara nerori yangu iri kumba ndo yandichapa munhu uyu kubhadhara mishonga iyayi right ari murodhi paakadzika ndokubva arova tachi ndokuenda kumapurisa kunzi aiwa ndadzoka nyaya ndakanataura yekuti ndichabhadhara nerori kwete ndinobhadhara nechi nemari ndobva zvapera zvakadaro vanhu vakangomirira kuti hama yedu yayi pane zvaichaita chinovafadza ndechekuti paakatiza achibuda mumota vasingazoita aenda kupe vakatozomuona kuti aiwa mupenyu aripo iko zvinozvi pachibva paita mwanakomana uyu akafa ari mukombi uyu ari driver ari pasteering kubva zvamiswa kombi vachibva kun'anga handiti murume uyu Nyakuromba akabuda mukombi akamhanya kuenda kumapurisa kombi yakazofamba here kubva payange yakamira ipapo yakafamba ikatoenda nevanhu kumba ikasvika nanhasi vanhu vangachifamba zvava vachita zvinhu zvavo vakamirira kuti nhau dzavo dzisagadzirisika kutaura kwavo okay iko zvinozve pazofa vanhu mukomana uyu sezvo aishanda nevakomana vemakombi vakomana ava ndo vakauya parufu inove nyaya yakazoonekwa nezuro ichitenda ichitenderera musocial media vanhu vachiona kofini riri pamusoro pekaunda kofini ramboiswa pavheranda kofini riri pamusoro pekombi kombi ichimboenda vanhu vakabuditswa mumba machembereri mambuya anga arimo kombi kanovhara padhoo yakamira right mune chitombi ndobva kofini atorokeswa pamusoro pekombi rikadhiraivhiwa rikaendwa naro vanhu ava pavakaenda mukoma KB panga pasina kana 1 weukama vakaita zvinhu zvekuenda nekofini iri mawindi anoshanda ikoko vakatozotiza mushure munge mapurisa vatosvika nembwa vachibva vaenda asi kuti mapurisa azosvika vanoti ivo mapurisa vakafonirwa nemunhu kuchinzi kune vanhu vari kuramudzana chitunha ende chitunha ichi chabva chaendeswa musango chichibva chakuduburwa chibva chaiswa musango pasina muridzi mapurisa achibvunzwa kuti ataura izvozvo ndiani ende mapurisa achisvika ikoko vakaonekwa mutumbi uri mukofini usimo musango okay ndobva chazitora kofini richibva ratorwa richibva raiwa naro richibva raiswa kumba munhu kana risikakanga risine zuro ndopati sei vada kuviga munhu ndonya iye ende mawindi pavakasvika vanonzi vakabvunza nekuti inonzi aisimba diki pamba apa imba ine madzimai anodarika 1 vachibva vabvunza kuti baba varipi ende mawindi anonzi aitera pamusoro pekuti tine zvimwe kutaura kwatainzwa nemukomana kusvika nhasi afe ndosaka tava nekofini papi pamba panapa pamba pakaendeswa kofini ikapinda mushopu ikaiswa pavheranda ndipo pamba pane murume uya akataura kuti ndakaromba uya akaendwa naye nehama anove ndiye akabuda mukombi achimhanya uya yes anova ndiye paimanifesta munhu vanhu aitaurwa zita rake ndipo pakaendeswa kombi yaishandirwa murume uyu wekufa akafa ari pastering ndiye murume wokuromba here aiwa kubasa kwake uku kubasa kwake uku aiwa ainei zvikoko saka ava vekombi ava shamwari dzemushakabvu kana kuti maworkmates macolleagues emushakabvu vakazotora mutumbi vakaenda nawo pamba vakaudzorera pamba vachiti takanzwa mashoko akatorwa kuti uyu munhu anogona kunge akafa neurombwa kwete takanzwa zvaitaurwa aitiudza zvaitika sei vari kudaro amene kuzvavaitaurirana nechi nemufi uye achadaviro mufi ane ukama here neNyakuromba ndibaba nemwana ukama hwavo mwana nyakubereka aiwa kwa baba mukuru nababa munini kwa baba mukuru ndikupi kwa baba mukuru ndiko kuri kupomerwa ndiwo vari kunzi vakaromba yes baba munini ndiwo vane mwana akafira pasering yes shopu yakabuda iya ine kaunti yanga yakaiswa mutumbi kuti kofini ndeyani ndiyo yemurume ari kupomerwa ndiyo yakanoiswa mutumbi ndiyo yemunhu ari kupomerwa yes ndiyo mamiriro akaita nyaya iyi nyaya iyi ndaitaura nevamwe baba anove mukomba kana kuti munin'ina wemunhu akafirwa nemunhu ari kupomerwa
na iye wandaitaura naye ndo vanokama yapakaipa. Saka bamukuru vari kuti kudini avo vakabvuma kuti chokwadi vakaromba vari kuti kudini nekuya kwakaita kamutumbi pamba pavo avasati vataura chikonzero even pakazoviga vanhu apa munhu vanga vasipo parufu vanga vasipo mari yavakataurirana nakurombesa ng'anga kuti ndichabhadhara 10,000 kana kuti rori kana kuti 10,000 vakaibvisa here veukama vasi kupupura chikonzero vakazvitaura vakaungana kuti yakazonobhadharwa hapana chavari kuziva nekuti vaifuka kuti ivo kana yakubhadharwa vanoenda vese zvakare sekuenda kwakabhoita kwechi semhuri saka kana yakabhadharwa pamakabhadhara ega asi sekuziva kwavo pavakaungana havanoti hapana chatoziva chakabhadharwa ya muri yezimbabwe endai pa WhatsApp channel ye National FM Radio muonaka coffin iri pa counter. Nyaya iyi yakatendera pa social media iripo zvakareka pa WhatsApp channel ye National FM Radio muonaka coffin iri pa counter. Shop yacho yakazara kuti ta nezvino baba Isabel papa saka vanhu vari kuti mwana uyu akashaya akafa nekuda kweurombwa hwababa iwo mukufamba sevanhu vese vari kuti isusu atingati ndiye asi tanga tine tarisiri kuti patakafamba zvimwe zvinhu zvikabuda taifanira kuzvidaritsa toona zvinouya mangwana right zvatakataura tikawirirana pakutanga zvine zita raibuda mushure mekurwara kumwe munhu hapana chakabuda hapana chakagadziriswa uyezve umwe wedu haana kuzoya parufu asi isusu veukama hatina mhosva inoenderana nenyaya yekutorwa kwekofini kunoiswa mushopi memunhu aiwa zvakaitwa nemawindi baba Isabel munovaziva vakomana vatiri kutaura nezvavo mawindi kana mumwe wavo afa yei unofungidzira chitunha chichafa kaviri yes nokuti chinosumudzwa chichikandwa pane rimwe kombi chichisumudzwa chivhekemiswa vachitamba ende vanokudza kuti hei siyanai nesu timupedzana nomwe wedu ndizvozvo regai tizonzwa kuti wadiwa vateereri vanoti kudini Zimbabwe Broadcasting Corporation National paka sanyati chekusanyati chiri kuti kudiniko ndine urombo mhuri yeZimbabwe kungofambawo hangu ndikafamba handingodi kufamba ndisina senzvimbo yandakadarika nawo ndichizoenda kugokwe nembudziya wanatiki kwandakaendako mandakadarika namo mese ndinodarika nemo chikonzero munofanira kusara matsimba yekuratidza kuti wambotsika ndizvozvo ndapindira pasanyati mhuri yeZimbabwe ndakafamba ndichida kuzama kuziva kuti nyaya yandakaita gore rakapera kune vanotevera chimuti yapapi yababa vaigara pamba vakaita vana vavo ndokugara pamba asi vagara pamba apa baba vavo vakazofa asi vaipfuwa kiti pamba panga paine kiti chakatanga kufa ikiti baba vasati vafa kiti patsakafa tsakawanda kwakiti 1 pana kuvira zuva baba vachibva vazofa vafa kudaro vana vakagara zvavo pane vanasikana vanorarama vari mukati meguta reHarare variko kudaro vaishanya vachienda kuna amai vavo asi zvakazoitika ndezvekuti kune mwana wemusikana anove mwana wemukuwasha aigara naamai ava nokuti vanga vasara vega vana vakarumura vakakura vamwe vakaroorwa nokuti vane vana vasikana vaviri chete badzi mwana wemwanasikana aigara naamai ava akazoripota mushure mekutaura naamai vake achiti amai ndati amai mwanasikana ane 12 years dzekubereka wakachwemba signoro hey izwai papa amai avaiti kana vakudya vaipakura chikafu chavo chekiti nechemwana uyu anove mwana wemukwasha vakazoguma vakupakura mapureti maviri ekuti ivo vaigona kudya nekiti kana kuti kiti yaidyiswa mupureti imwe chete nemuzukuru aiti kiti ikauya akairova aitozonokumbirirwa nevanhu panext door kuti mwana ngaadzoke pamba ninye kuti arova kiti saka mwana uyu akatoguma akutodya mupureti imwe chete nekiti mwana uyu ndokuzo bati paakataura nyaya iyi akaudza amai vake musi wakasangana vana amai vaina baba vachona amai vakakasira kumhanya mwana achiramba kuti inini kwambuya ndiendi kusvikira amai vataura vega vaona kuti mwana achazosvika kuti achudze baba vake itaura amai atakadzamoti awe nakuti vari kumudyisa plate imwe chete nechi nekadzi mukwasha achibva ati inini mwana wangu achaendi ikoko
mwana pake inda kumba kuna baba wake amai vachibva kuti kumwana wavo iwe wandipuma uri kuti ndinoroya that's why watora mwana wako kana wakuda kutaura neni uchauya mwana sikana akazokwira bhazari ega ndokuenda kusanyati kumba kuvabereki vake vachiri kufamba nenyaya iyi vachiri kuiziva nyaya yasinyoro right vachibva vaenda aenda ikoko mwana sikana akanzi ndibhadhare akanotenga huku 2 akabvisa mari yake 20 US ndobva apa mai vake mai vakaramba kushevedzerawo ukama vachigamuchidzwa sori iye vakati anoziva kutadzira kwako neni ndini zvawandipa ndakunzwa ukanzwa ndabvuma ndatobvuma apa isina mhosva ngaichireme mune zvakanaka zvikanzi but ndoda kuti ndikuudze baba venyu vakafa but panewo vakasiya munoziva baba venyu yafarira kitika dzimwe tsitsi dzakafa bariko sei yakasara yoga iyi ndo sinyoro ndakasara nawo panapa ndo baba venyu vanofanira kukwaziswa nemutupo ende ichokwadi kuti baba vainzi sinyoro so mwana akasvika achinzi chenjera kutanga imo nyaya zvakare zvandiri kukuudza izvi kana mumwe wako achiuya zvakare unofanira kuti umudze yeti umwe mwanasikana uyu akatanga kufamba kazvitsvago atoine 3 years haendi kumba asi hana kudza umwe wake uyu aiti moyo wakanaka mai vangu vakagara sei vega handina mari yekutsvagira mushandi chirega ndivape mwana musikana mudiki uyu kubika vanobika havo but uyu vanenge vachimutuma ndipo mvura ndipo zvakati iheshe but moyo muchena iwowo ndo wakamuparira so akatobva ikoko akatsamwa aiti akagara sina kuti mazuva zvonzi kusauya kuno kwenyaya yekuti ndikakudza baba vako anirika kunoti haudi baba vako anirika mwanasikana uyu ndokuzoudza ini nebhozho izvezvi wiki ino rikapera ndisina kuenda kumusha ndazviparira ndinenge ndichinzi hauna kuenda nenyaya yekunzi wakaramba zvakatizvo ndakatora mazuva ndichiti unopenga here ungadziite baba kukiti zvikanzi vatoshidzwa nemutupo pakazoita nyaya yekuti neniwo ndiri kuenda kumusha kwangu kugokwe ndo rodhi yekuenda nayo machimapfuura nekupi ndopatapinda tese ini ndini ndakamupa lift mumotokari yavo amai kumakunde yekumakunde kufamba uko kusvika paka tapindira musanyati tichibva tasvika nekumba kuya ndichinomusiya atenga girosa rake rokuvigira mai vake ende mai vanotaka kubvunza kuti shamwari wangu muzukuru wangu ari right here nekuti vakambogara naye tasvika tapinda mumba mukitchen ende mbuya vari kugara vari 1 nguva iyoyo ndapinda mukitchen ndakanogarira saidi rekudhoo muri mukitchen pekuti kumberi kwangu kwandakasiya pisi yebenji munoziva mabenji anogadzirwa FI kumushaya nzvimbo yandakasiya kudhoo yaisakwana umwe munhu zvokuti chero kudai kwaiva umwe munhu anoda kugara aitoenda kumberi uchimenzi ndino kutanga kudhoo iwo mai vakagarawo saidi rekubhenji revarume anoenda kwakadzi saidi rekubhenji revarume but kudhuze nekune sherefu vakazembera bench kuna takagara tese saidi rimwe chete asari kudhoo ndiani ndini tapinda zvikanzi mama makadi ndauya una bhururu wangu zvikanzi vaeni kana muzukuru ko tangoona kava mauya nevaeni ndatarisa kuti ndibaba ndengi here ndaona kuti havasi chi kureva mukosha wavo yes zvikanzi mama vatauya navo ndo vanonzi vabhozho ngora amai zita vanoriziva asi muna vamuzive zvikanzi yesu asi wavaudza nyaya yasinyoro zvikanzi mama kani chiko sinyoro kuita sei akutora singalozi zvikanzi kana zvinhu zvamai kuzoudzwa asi manyepo ndo zviriko ndobva vanyarara havo zvikanzi ko ivo sinyoro vaindepiko havazi kuziva here kuti kwasvika vaenzi ndimai vari kubvunza apa vari kubvunza ka vari kutosenga vari kubvunza but vari kutaura nyaya ine mhindiro kwavari voga kuti vari kuti murume wavo vaendepi ko havasi kuzviziva here kuti pana paita sei pasvika vaenzi so inini pakataurwa nyaya iyi ndakanga ndaiudzwa kudhara ndokubva tatarisana nemwanasikana uyo akagara achiti mama apa chiko chokudya chiripo chiko zvikanzi ndimabva kuchirunguka nditofunga nditogamuchira zvo vamaita sezvamatara zvikanzi zvirimomo hapana kuita maseconds kudhoo kauya kakiti kakabva kadarika pandiri ndokuenda kunoti pagombo ramai vakatandavara rabata kakarara kakaisa musoro ipapa zvikanzi sinyoro mwana wenyu asvika mwanasikana uyu auya nevaenzi ava ndo vamunongonzwa kavaya vabhosho kakiti kwara kwasho kasimuka
kakuya kwatiri ndopa ndakasimuka Zimbabwe. Nyaya iyi vanoisiya nekutanga nasi. Yes. Ndiye lati ndopa ndakasimuka. Ndasimuka inini. Zvikanzi mwanangu usati zako. Usatye. Aiwa ndibambe pano. Ndisinyora. Musatya zvenyu. Kakiti kusauye pandiri pandakasimuka kakabva kadzokera ndokudorera zvakare pagomborani ramai vaya. Karara ipapo kakiti kakakuzoti kwakasha kubva pagumbo ndobva kadarika nemberi kwangu ndokubva ndikanoti panze ndokutaka kuchema kachibuda masiriri kakamara dho kasingakwanisi kupinda mumba. Ini ndobva ndichinja pokugara ndobva ndaenda seri kwamai kwandakanogara inini ndakatotora chimwe chinhu chokuti nogara nokuti kwakusina chekugara hakuna bench. Ndobva ndanogara ikoko manga makutya baba Isabel. Ini ndanga ndakutya kuti chikora bosi kaibuda masiriri kachibudisa mazino. Mwanasikana uye manje angotiziya kakiti kachibva kanguti panze kachibva kaenda ku mai vachibva tanga kupopota. Unondikira vanhu pana panini vachazodei wona iko zvinosinyira vatsama kutsama kauku chisha uri kundiitira pana pani. Zimbabwe ndakabuda ndokuenda kunze kwegedhi motokari ndakuipinza mugedhi yange yakasara kunze ndingangoti hapana gedhi panoratidza kuti pakamboiswa waya magedhi matanda ari pagedhi anoratidza kuti pakamboiswa waya asi handina kupinda mandinoti muruvashi. Ndakasiya mota iri kunze ndokukufamba nemwanasikana ndakumuoneka ndokupinda motokari ndichibva ndarova pasi. Shoko randakazogamuchira inini mushure mengu musikana uyu asara nderekuti Kiti amai ava vakazotora Kiti vakatanga kuenda kwaSabhuku. Mushure mekunge Kiti yazowanikwa yakafa. Yawanikwa yakafa amai vachibva vaenda paguva remurume wavo vachibva vanorara vakafuka jira rakafanana vakapfeka hembe yemukati yatinoti petcoat ndobva vati pamusoro peguva ipapo ndobva vafutsira kakiti pasaidi. Vakashaya kavabvunza ikoko ndokudzoka kumba vachibva vaseka Kiti ikoko ndokuenda kumba kwaSabhuku. Zvikanzi ndati ndikuzivisei Sabhuku kuti murume wangu ashaya murume wangu afa. Sabhuku ndikuziva kuti murume wamai ava akafa kudhara. Achibva ati muri kutauriko mama? Zvikanzi ndati kuzivisei kuti sinyoro vaita sei vashaya. So munhu akatora nguva Sabhuku kuti chii? Zvikanzi imi baba Nengi anditi vakafa karere? Zvikanzi amuziziva here murume wangu paakafa akasiya Kiti pakiti dzake dzakafa kune Kiti yasara. Sabhuku ati musandipengera mani mungandiudza here kuti inini munhu wese akafa panosara mombe panosara mbudzi kana mbudzi yazofa kunosara mbudzi ine sare murume papo inini Sabhuku ndiende ikoko taura nyaya dzakafanana naizvozvo kuti zvaita sei? Mwana ndokuenda zvachose. Mwana ari munzvimbo maari ari kumba kwake anga asisara ari mumba make nokuda kwekiti dzaimara padhoo dzichichema senge vana akatama maigara muGlenview ndokuenda kunonzi kumabvuku ndokutema kumabvuku ndokuenda kunzvimbo inonzi kuchitungwisa ndokubva kumatungwisa ndokudzoka kumbare kwese kwaaigara aiteerwa neKiti ichimara padhoo ndokuzotsva izvozvi musikana uyu ndobva arambwa nemurume. Pandakasiya painyaya imhuri yeZimbabwe ndichiti amai ava vainzi dzimweri dzenguva vakuita senge vakurwara breni vachiti kiticho asi hakuna kana mwana akaenda. Sabhuku akasvika pakupindira achiti izvo vanasikana uyai muzoona mai venyu chikonzero zvovakuita kune kwazvizirizvo vanofanira kugara nevana musaramwa mai. Sabhuku vai vakadzoka zvakare moyo kurayira vachiti dzokai kuvana but vana vanga vasadzokera vachiti tikadzokera ikoko tinoita sei patiri kuteerwa nekuti tiri kunoku. Mwana mukuru usikana uyo akagara akaramba uyo anga asati owaniki akapinda muchibage. Baba Isabel sinyoro vakazofa mushure mekunge mashanyira pamba apa asi hasha dzanga dzine sinyoro ndo dzakavauraya here? Aiwa baba pati inini hangu handizozivi. Inini hangu chandoziva ndechekuti chinhu chese kufa kwacho inguva. Okay. Alright. Zvakatora nguva yakareba sei pamakabva pamba apa kuti sinyoro vazofa? Right, kana ndisingakanganisi hazvina kudarika 5 days. Yeah. Saka sinyoro vakafa nehasha nokuti makasvika pamba apa musina kuita sei kushedzwa handeitinzwa. Right, chobva ipapo. So nyaya yedaro mukoma KB izvezvi mwanasikana uyu akasiyiwa nemurume akaramba ndokubva atorirwa futi mwana kanga atotorwa kudhara ndokuendeswa kuhama dzemurume achinzi handidi kunzwa zvakare mwana wangu achinzi aenda ikoko kureva kuti murume uyu anga kungogara zvake nemukadzi but anga akumutya achiti amai vake pavanoita izvi vakarwara tichadaniwa ikoko
kana iwe ukarwara ndichaenda ikoko ndinosangana nawe sei vanhu ndakuziva zvakadaizo ende ndiwe watondudza kuti ndozviri mai vako so murume anga kungogara achita kava nhasi anogona kuya next week achindiri kubasa kusvikira mukadzi uya atodi atosara ega so mwanasikana uyu iko zvinozvi ndo pakazotsvaga munhu mukoma KB wokuti ndibatsirei handisi kurira pose ndinobatwa nekiti ndokubva zvatobuda kuti inini ndime muri kuti yakafa but vanotofamba nayo amai akiti vanayo ndime muri kuti vakafa yanga iri nyaya yekuda kuzadzisa kuti kubuda kwazvaita uko zvinofanira kuti zvinzi hazvichisiko vanga vakuda kuti zviitwe secret nokuti makasvika muri mukati mekutaura nyaya idzi yangaida kuti wa secret but haina kufa kiti yavo vachiri nayo ende painouya kwese kwauriko kuri kunzi wakandinyadzisa inenge chitumiro kwauri amai vapenyu amai vachiriko vapenyu pari kuputika zvinhu kazvika zvandaita kuti niwe nayo nhasi ndizvo zvokuti mwanasikana uyu ndokubva aitirwa zvaakaitwa mukoma KB nembatsiri aibva zuva rakaitirwa zvo vachibvofonera zvikanzi mai vako vari kurwara havasi kukwanisa kugara pamba vari kutiza vachiti vari kuona chii vari kuona kiti ndokubva vambotorwa nevamwe mai vavaiti vanoita zvechivanhu vachiti vada kuvabatsira kusvika vasikana vaita sei vauya kwanzi vari kumba ikoko pamunhu yeye anobatsira iyeye musha wese mukoma KB kuzara kiti wese kuzara kiti vakatanga ivo vachiti dziri kuuya kiti idzo dziri kuuya kiti hapana aidziona dziri kuuya kiti dziri kuuya kiti hapana aidziona paakaramba achishingirira kugara nawo kwanzi kupinda musha wese kuzara kiti kwanzi kiti hombe dzanga dziri shoma zvivana zvidiki mukoma KB zvakazara yadhi kwete kuti uyu muzukuru kana kuti vanhu vamene hapana anga asingaoni kiti dzichitooneka nemaziso kiti dzichitooneka kuti dziri kuuya idzo but dzaisagona kusvika pavari but kunoti yadhi yakazara nekiti kusvikira murume waamai ava vaida kubatsira mukadzi vakati ndiri kukumbira utore mai ava mubatane ruoko mubude kunze kweyadhi ndobva batana ruoko ndobva buda kunze kweyadhi vachingobuda kunze kweyadhi mukoma KB no kiti pamusha hadzichaonekwi uyu musikana achiudzwa izvozvo ndobva afonera munhu wake zvikanzi ndakakuudza kuti kudii amina kutori nekiti iko zvino zvatoitika izvozvizvi ukaona pamunosangana namai vako haurarame uyu musikana achibva ati aiwa ini chandiri kuda chino ndechekuti no zvinhu zvese anotamba nezvinhu zvake ngaatambe nazvo ikoko vachibva vaenda kumba vaingochidzira kiti pamba pavo manje vanhu vaenda kunovabatsira vaisadziona andirika but chakazoitika ndechekungoti vakashivedzera kuti kiti usiku manext door ndo vaizvinzwa veduwe mandiregerera ndiri kurumwa nekiti vanhu vachienda mangwana makuseni vakanoona amai vakarara vakarumwa muviri anditika vachibva vatorwa nevamwe vanhu vachibva vaendesa kuhospital right pamba pakazoonekwa paine kiti 1 inove inoita senge gora kiti yakakura kudarika mamwe makiti aya gora chero kuti gora zvinoita kuti yakaita 2 days iri pamba pa amai vari kupi vari kuchipatara but panga pasingararike every day pa 2 days zachona yaichema usiku mangwana acho jeri che3 kiti ndopakanuka yakafa iri padhoremba yavo vachitoshambira shoko rokuti amai kuhospital vaita sei vashayika so shoko randaenda nazo ndire amai vai vakashayika but muchipatara muviri wese wakarumwa nekiti kuti chiti kiti kainge iri nyaya yekuti vaichema vachitaura kuti sei vari kurumwa nekiti dambudziko ranoda kutaura mhuri yeZimbabwe nderekuti amai ava vari muchipatara chekusanyati zvavari muchipatara chekusanyati mutumbi wavo okay hakuna ati aenda pavana vavo nyaya yanjida kutaura ndeyekuti ndichitaura nemwanasikana anoti bhosho kana wanzwa nyaya iyoyo ndo nyaya yegore riya yasinyoro inini handidi kukuvanzira ndiri mwana wamai ava kana ndatenda botso ndiri kutya uku handiendi shoko randiri kutaura nderekuti kunyange kuhanzvadzi dzavo kunyange kuvabereki vavo kana vasina kuudzwa nemumwe munhu ini handivaudzi ndiri kutya ndisvitsirawo kuvanhu kana iri mhosva ida kubhadhara nemwe nzira ndingabhadhara nemadhibhadhariro api uku handiendi mwanasikana akufonerai achikudzai ndiye wamakaenda naye ndiye musikana uya ari kuti kwandiri kufamba nekuudzwa uku handiendi uku ndinonzi nditori nerimwe basa randakapiwa mukudetsera kwataite kwanzo kusimbisa basa rachona ndinotonzi ndiri chimwe chivanhu chandakatoiswa pandiri bhata china kuzobuda ndo hasha nekutsemwa kuripo pachakaramba kwandiri chaida kuiswa pamwana wangu anove ndiye aidya nekiti munzvimbo verudzi rake vakaramba right saka izvo zvikudaro
ino vanenge vachitoshedza kuti ndine zvimwe zvandakasiya pauri ndiri kutosvika kuti vanhu ndinogara navo handikuzongonzere mumwe musi ndaumuka ndichionekwa ndine kiti kana ndamuka ndiri asi iko kwandiendi kana riri botso ngaribude ndibvunzire nyika yeZimbabwe kuti zvandiri kuramba kuenda ikoko ndakaudzwa kuti ndikaenda ikoko zviripo zvichaitika nyika yakaita maziso zvawakasiyirwa namai asi kana usina kusvika ikoko asaka ikoko handisvike kusasvika kwangu imhosva here pane zvandiri kutyira pandiri. Vana vapenyu vamai ava vangani? Ituwo vane vanasikana 2 chete. Saka vanasikana havana kuenda. Hama dzamai ava hazina kudzwa here nezverufu rwehama yavo? Iye ari kuti kuzivisa kwandakaita nini kuti vazive rufu vanofanira kuziviswa nesu tisu vana. Pakati pedu hapana tazivisa kana vakazvinzwa nemanyepo nevanhu sevanhu vaimbouyawo vachizoona mai ava kana varipo vakachinjanawo macontacts mukati menzvimbo pamwe vakaziva asi kana pasina vanogona kunge vasi vasina asi chivanhu chido chinoti shoko rinofanira kubva kwatiri isusu vana ndivo vanofanira kuzivisa vanasekuru kuti ndo zviripo amai vapara bati isusu hatina. Kana ari umwe wangu akapinda muchibage kudhara atosara ndini asi ndini wacho akatakudzwa mutoro uyu wokunzi nditi baba kukiti kuifugamira kuti mamukasei sinyoro ndichiti ndo baba vangu. Izvozvi pamba pari kugara pachiri kumarwa achiri kunzwa here kiti dzichichina no ari kuti pani zvinozvi kubva zvabatsirwa hapaisina ndosaka aifonera munhu ndoita sezwa nzizo ndo hondo yaifanira kuuya pauri hondo yauri kuona ichichema ichine kuna mai ava ndo hondo yaitevera pauri zuva nezuva ndo kwayaenda ikoko. Saka zviri kwauri kuti amai vako vasanzwe hondo iyi asi kuti zvive kwauri sarudzo ndiwe. Pakaipa Zimbabwe machinzwa ka chekusanyati. Saka sinyoro izvozvi kutaura kunoku sinyoro akazofa. Amai vai vakazofa. Asi mutumbi wavo uchiri kumochwara. Hapana hama iri kuziva. Amai vakafa nokumarwa nekiti. Hai! Baba Isabel, nditendere pari zvino muri yeZimbabwe timbopinda mubhozho. Paukambotaura nyaya iyi wakasiya iyi nyaya yasinyoro uchiti musikana anga akarumwa nyatso yemukaka wake pakuyamwisa mwana uchiti mubatsiri akamuti aiyamwisa nekiti. Amushuwa ndiko kwatakagumira Baba Isabel. Ichokwadi mukoma KB tanga tichizama kumhanyira kuti titaure pave nenyaya. Ichokwadi mukadzi uyu akatozoita pamwe pamuviri ndokubva aita mwana uyu paakazvarwa airamba kuita sei kuyamwa nokuti murume wake akabva ati andina mwana achaenda kuzvakare. Umwe mwana anga achidyiswa nekiti plate imwe chete. Uyu mwana kuti aende kuzvakare aite sei aite achibva agara naye. Mwana akatanga kuramba kuyamwa paakazotanga kuda kuyamwa mukati mekubatsirwa ndokubva abatwa nyatso akarumwa nyatso zvekutobviswa nyatso ichi ndo painzizwi no haachisiri mwana uyu ikiti ite sei iri kutokuruma. Saka ukama hwamai nemwana uyu panga pasisina waitonetsa kuti wabatani Saka mwana uyu ndiye mwanasikana aripo uyu. Aiwa asiri aripo. Aiwa iye wandiri kutaura akapesera uyu achirumwa nyatsoka akafa akatofa asiri achidyiswa nekiti uyu uyu akazoya kumashure uyu akatofa mwana iye haana kurarama. Zvakaoma. Saka pasi tingangoti isusu sinyoro vakonzera rufu rwemwanasikana pamwe chete nokutadza kunzwisisana nevamwe vanasikana vaviri. Izvozvi amai mutumbi wavo uri mumochwari nokuda kwasinyoro akavaruma. Pakaipa muri yeZimbabwe. Inzwai munzwe mafambiro kana kuti mamiriro aita nyaya. Mwanasikana airumwa nyatso nekiti zviri kunzi akatofa. Asi uyu mwanasikana uyu akaenda nabhozhongora ndiye mwanasikana akazowanikwa achitadza kugara mune zvakanaka padzimba dzairoja kusvikira atozorambwa nemurume. Mwana wake akatotorwa nemurume ndopakazotsvaga mubatsiri akanzi iwewe ukangonosangana naamai chete uri kufa asi rega ndikubatsire kuitira kuti ukwanise kugara mune zvakanaka. Amai achibva watanga kusangana nekiti achisangana nekiti amai ko iye kwake angaita sei araita kunzi sarudzo zvaunoda. Pakaipa muri gwara remurume. Papa ugwara hwangu une kwaunoenda kazhinji atiratidzire but ini ndiri gwara chakazoitika kumashure chi andisi gwara but Baba Isabel mungatize katsi iko zvinozvi mwana kukundikana kuenda kubva kuamai vachirwara kusvika nhasi chii ndiyo katsika riko
mogadzira muzukuru akatadza kushandisika nekuda kwekuti zvokudzinza rake kuzotiwo mwana akaramba kushandisika naamai, saka ukama uripo pakati pemwana naamai hauna kumira zvakanaka. Mukoma KB sadi kureva upenyu unonzi upenyu mwene wawo. Yes, mumwe nomwe ngafi nechivi chake. Kana ari mukati mokuudzwa kuti pari zvino zimbosvika, mubatsira ari kuti imbomira kusvika, but unongoya uchiita sei yauchasvika. Anosvika sei Mukoma KB? Vatofanizwa avavo. ichokwadi. Ndotevera here nokuda kwezvinhu zvemumwe munhu. Ndotevera here nokuda kwezvinhu zvemumwe munhu. Panapa regai ndizotora message muliseiko. Tiri vaiti vangotaura kuti girlfriend vakauraya murume, and then ava mai ava vikiti ava vakatomboende mwana wekosi akaenda haanotofa, haasatomboende kuenda, hapana kana ngozi apa. Saka mwana ngasaende kurufu rwamai. Aiwa, ngaasaende zvake. Tiri kutaura nani kupi? Muchavanekela. Sorry, foni yedu yabva yakata. Sorry Michaelia. Right, hanzi mwana uyo ngaite sei ngasaende kurufu. Baba Isabel, sinyoro ndivavo wamakavhundutsa Baba Isabel paDynamos Machepa neCaps United. Yes, hanzi kudi hanzi sinyoro ndiwo wamakavhundutsa paDynamos Machepa. 15 minutes to go. Mutambo wano vamwe vakuda kutonobuda kuti zvapera, ndio pachakandwa Dynamos 1-0. ende chibhora chacho chicharwadza, chibhora chisina basa chichapinda chichikumbuka. Tiri kukumbirawo ka WhatsApp channel ye National FM Radio. WhatsApp channel hainetse, endai pa Facebook page ye National FM yakanzi National FM Zimu. Muchingopinda chete muchatoona ka WhatsApp channel iripo, muchaona ma programs ese, even zvimwe zvezvirongwa zvatakaita se National FM Radio zviripo ipapo, kusanganisira ka coffee iyo yakaendeswa ka mushopu ikaiswa pa counter. Muona kuti yakamira sei. Paita mumwe parunare. Hello pa National FM Radio. Hello. Mamuka sei? Mamuka sei. Tiri kutaura nani ari kupi? Mukutaura na Tawanda kuGoromonzi. Tawanda kuGoromonzi. Tibatsirei tinzwe. Ndoda kutaura muzvimana akasirwa namai kuti ngaasatomboenda toko kubuza akaenda achafira mahara. Mwanasikana ngaasaende kusanyati. Ngaasatomboshika nezvekoko zvakatodarika. Asi komanje hama dzamai dzinoziviswa nani? Vana vanofanira kakuudza ka vana sekuru kuti kunoko amai vaparara. Vana mazira anoita vanasikana vangu asatombotaura. Ngavarege kutaura. Ngavarege kuziya totozokura. Inotozokura. Hey, muri kuinzwa nyaya iyi. Varege kutaura. Hanzi ngavarege kutaura. Saka amai vosvika rini vari mumochwa. Ameno. Alright, asina kuoneka shuwa mwana ngaende kunochema mai avo. Ndinonzi the radio inspector Shekman Matono. Shekman. Sadaro Matono. Pati Baba Isabel, mande nyadza. Nembo ziziva here kuti ndio zvamakaita izvi. Pati maenda kusanyani. Asa musikuonere kusimba kwangu. Vanhu muri kuonere? Mpaka imenyewa. Ndati amusikuonere kusimba kwangu. Mpaka imenyewa na kuseri kwa dzanja pa. Aiwa. Sinyora. Aiwa imoswa chikonzero tainzi ndiwo akarova. Atirove marovere iwawo. Okay. Kungopa chete. Asi kungopa chete. Signoro God. Aiwa ndaudaro. KB amai vekiti awo vakauraiwa nezvinhu zvavo. Mwana ngaasaende ikoko. Baba Isabel vakagona vakateza neupenyu hwavo. Hanzi taizoshaya aitiudza zvinonakidza mhuri, saka tsande family yese kwamusimbo kwamutoko ndimaisharo tiri panyanga paziko Baba Isabel. Yes. Vari paziko sawa. Hanzi makagona kuteza neupenyu. Ano isusu tinofamba nerugare. Yes. Ende tinofamba tichiziva zvati atiite zvinhu zvinoonekera. Mukoma KB, muchiri kurangarira nyaya yepamhondoro. Yemusikana akatiza mushopu mushure mokuchinge maonekwa nyoka. Akabuda achimhanya akadonhorera pasi. Vanhu vakamhanya kuda kunoramurira. Nyoka ikamira yakasimudza musoro, musikana akarara pasi. Vanhu vakashivedza muridzi weshopu, musikana aramba kudzokera. Muridzi weshopu akasvika achiti, zvine basa rei? Yaruma munhu here? Ngaadzokere mushopu. Vanhu vakati kwete, azviite.
Sabhuku nevamwe vanhu vakaunganidza vanhu kuti muridzi weshopu ngawe titaure naye mushure mekuti nyoka dzaionekwa dzipinda pasi peshopu nepasi pedho dzichidzoka dzichitoonekwa pahwindo rinyoka dziri kufamba mushopu idzo. Vanhu pavakaungana vari padare raSabhuku kumirira muridzi weshopu kuti asvike. Muridzi weshopu achisvika achivhura madhozi, vanhu vanga vari pamusangano vese vakamhanya, mumwe nomwe paari aiona nyoka. Vanhu vakatiza, inini ndaibva kumhondoro kwakune nyaya yemurume anga akaponda mukadzi akanomucherera mugadheni. Ndichibva ikoko ndakasangana nevanhu vaimhanya murodhi, vakati chii zvikanzi, vaingoti Bhosho enda wega uko Bhosho, because vanhu vaingoti vakangobira vaviri kana vatatu patosvika nyoka. Inini ndichibva ndasvika ndikaratidzwa panga paina Sabhuku. Sabhuku anorarama neurema aifamba netsvimbo yake achikamhina. Pandakasvika kuna Sabhuku kana Sabhuku makadii ndinonzi Bhosho. Sabhuku akasvika kumira nini achiti Bhosho tikataka kutaura nyaya iyi haana kundiudzira panosvika nyoka, asi aingoti azviite achibva ati ho tinenge tatibvei panzvimbo yepataundishipi iyayo, saka pana patinogona kutaura. Takamira takataura takatarisana kudaiwo. Sabhuku akatarisa kumashure kwangu ndakatarisa kumashure kwake, takatarisana zviso tapakati pekutaura nyaya. Sabhuku haagoni kumira negombo 1 anosimbiswa netsvimbo. Sabhuku ataka kusimudza tsvimbo achinongedzera kumashure kwangu achitaka kukakama asakwanisi kutaura. Ini handina kuziva kuti chii, ndakafunga kuti Sabhuku anokakama. Nguva yandakacheuka ndichiona kuti Sabhuku ari kuramba achisimudza tsvimbo mudenga zvine simba, ndakacheuka ndikaona kumashure kwangu kuri kuya nyoka. Vanoziva nyaya iyi munoiziva. Nyoka yakauya, nyoka yaifamba ichiuya kwandiri naSabhuku yanga isingazonyongoki, yaifamba iri straight, yanga isingapendi. Yasvika about 5 meters kuti isvike patiri, nyoka ichibva yangomira ichibva yafa. Saka muri kuti ndima akakonzera aiwa ndiri kuti ndezvimwe zvinhu zvinoitika payakafa ipapo. Isu naSabhuku hatinambooneka nasu, umwe noumwe akakorova kwake tichienda. Amaiwe 2 minutes inodzoka zvakare kamangwana midweek party chitatu chinotapira kuti tapi. Baba Isabel, ndiri kuona pane vari kutsvaga kanhamba dza back to sender. Munhu akabatsira amai mwana wekusanyati uyo anga anetswa naamai venyoka. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndichakuzisai, asi mangwana nguva dzazopera ndichakuudzai yaamai vanga vachirwara, amai vakaita nguva refu vachirwara, asi vakanga vakapika vakanonyoresa mhiko kuti pandichafa handifi ndega, ndinofanira kufa nemwanasikana wangu. Ndiyo yandoda kuti ite pilo yangu. Asi mwanasikana uyo atokura, anga ari kuHighfields kwaaibatsirwa, kwaakaudzwa kuti shamwari amai vakafa kudhara. Asi pane zvinhu zviri kuitika kuti iwe unofanira kungofa, masudden death ekungonzi wadonha kana kuti warohwa nemota kana kuti waita sei, but zvinhu zvacho zviri kuramba. Asi amai vakatodii, vakatofa. Nyaya iripo ndiyekuti ndoda kuti ushevedze hama dzaamai ava, munhu uyu afe azorore hake chikonzera akazorora kwake. Asi pane muyedzo yakamboitika kumba kwako, pane one day rakasvika mhembo ikadakira pamba pako pati muri mudhorobha. Unofunga kuti mhembo yakabva kopi? Zvikanzi ukambodzwa nevanhu zvakare kuti kwaonekwa gudo padhuze nepamba pako. Aiwa harisi gudo, imhuka dziri kuda kuurawa, but shedza hama dzaamai vako padziri kuuya pamba. Pane uya pamba ipapo ivari kana ene kuurawa rega vauraye ivo hama dzaamai ndichakuudzai zvakaitika. Muri yeZimbabwe namba inenge ndiri mukati mekutaura yeback to send inoti iso 0714 204 235 0714 204 235 0710 258 564 0780 258 564 0714 204 235 ndinoimba kuti ndiyo namba yacho. Vanenge vachida kukubatai kuti vakupei nyaya pamwe chete nekutsvaga namba dzevabatsiri. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndinoda kundibata munondibata panhamba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho. Ndapota musabipa sa agogo, every day is a Friday. Po rikiti vo kanyemba na Bhosho ndanzwa nekunyorera musingaverenge mamessages angu. Icho chasinyoro ndatya zvangu, saka sinyoro vakavigwa pakutanga vakaonekwa nevanhu vese kuti zveshuwa baba vepamba apa vashaya. Sezvatinoiziva tese, munhu anochererwa pasi Sabhuku akaziviswa naamai ava. Nhasi sinyoro vafazve, kechipiri Sabhuku vazivisazve, kechipiri kuti sinyoro vashaya. Ndatya hangu muZimbabwe
hanzi Zimbabwe yakumberi panyaya dzekuroya ndimutsiroka King Shadi Kapenta Mai Viji vari pano pa Ngungunyani vatezvara vangu Tembo baba hanzi akupa mazai apo ndinonzi Baba Soda the Builder pamufakose kucherima Bozho ngadaidze zita rangu katatu aiwaka anozo Baba Isabel hanzi shedzaika zita era Baba Soda the Builder pamufakose katatu Baba Soda, Baba Soda, Baba Soda. Tinotenda tinodzoka zvakare kamangwana in the context of email kana uchitumira kavanhu maemail right vakati one day CC anomirira carbon copy icho kwadi vakawanda vagona CC anomirira ka carbon copy kutumira vanhu vakawanda regai ndingotora Kanyemba Bonzo na Bozho zviri kufamba here zviri kufamba ndiAlec Gweja pakomando pariseo pakomando nhasi Alec Gweja pari nani pari kupisa kwapisa mwana wamai tibatsire tinzwe chakutanga dotara chokwarisapo uyo mukadzi uyo kutakura chitunho asina kuzivisa hama ndiye munhu ane nyaya dzese suspect saka mapurisa ngavatangire ipapo ngavatangire ipapo svikasvika kune mudzi wenyaya amai bhoza ungaite chiwindi chakadaro chokutora chitunho chipfekedzo woenda nacho uri 1 nguva dzakadaro ingaudziwo kana maneighbors just imagine aiwa ndiye ane nyaya ngavatangire ipapo alright then ndozobata icho chasinyorwa haiwa ende inonzi go back to sender ngavafe nezvinhu zvavo ngavaende nezvinhu zvavo asi ndobvunza kuti mubatsiri uyu kauyu anofanira kubatsira pedza masports kuti akaenda ikoko mwana hapana chanomuwana anenge akachengetedzwa ndozvofanira kuita mubatsiri so mwana anofanira kubatsirwa kana abatsirwa masports apera obva aenda kurufu rwamai to last respect toapa towaiga zvakanaka alright rega tizonzwa kakuti Baba Isabel vachatevera nyaya iyi vonzwa kuti yasvika papi then mangwana vozopaka update sure ndozvofanira kuitwa izvozvo rikiti vo tinotenda waita basa Alec Gweja tigumane kamangwana nhumba yemuonekedzano momento ya brilliant